Makadi zvenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Jonathan Muvingi, zita rangu rebasa ndichitwa Mr. Mati. Ndini mukomana akakurira kuTriangle kuChiredzi, ndikadzidza paMutiligwi kubva grade 1 ndichiri chitoko kusvika ndipedze paform 4 ndiri paMutiligwi. Ini ndinoita zvepowerlifting, vazhinji vanonditi Mr. Strong. Zveshuwa ndakatomba igwinya chaizvo, ndakasimba chaizvo kurevesa. Ndinoita zvekudhonza zvitima, magonyeti. Nyaya yangu iri pakungoti kusimba underground noise. Vazhinji vamwe havandizivi because vanotarisira kuti vakaona Mr. Mati kana kuona Mr. Strong vachaona vari violent. Mr. Mati munhu asingatodhuri chero kuchengeta zvake. Ndiri munhu unongoda 2 loaves makuseni, 8 eggs, half chicken, toti lita remukaka nebhinzi dzedu pasaiti, tototi Mr. Mati wakudya. Kana ari masikati toti bhodho redu chisize 2, tobva tarova nefull chicken yedu kana beef yedu 2 kg, tobva tati zvinhu zvedu zvatotiitira naika. Kutraining totorova training, ndinotraina 5 days per week, ndozorora Saturday neSunday kuchengetedza sabata raMwari naika. Tiri vanhu vanotonamatawo, ndiri munhu unoziva Mwari. Nhau yangu iri pakungochema nhau yesponsorship kuti dai maita muchingotirangarira, because chichemo changu inini shuviro yangu ndeyekusvika kumaworld strongest men kumacompetitions aya, kusvikako ndinotoda ende ndinovakunda vanhu vaya, but nyaya yandiri kuchema iye yesponsorship hapana zvikwanisiro zvekuti tisvikeko. Tine zvakawanda maprograms achiri kutevera ari kuuya. Izvezvi kune nhau yekuda kukakata ndege, ndikuda kudhonzerai ndege yamoti Boeing iyaya yeluggage yaya hombe, ndiyo yatinoda kuti ndidhonze nemazino iwawa munoona iwawa. Mazino iwawa akabva kudhonza geja manje ndiyo anoda kuti adhonze futi ndege futi. Saka ini ndinongoti vanhu, sport itori profession. Ini nemhuri yangu nditorarama nenyaya yesport yeyi. Saka please tisapotei vanhu vanzwisise kuti chinombonzi wrestling chii, chinonzi kurash chimbori chii. Tine maprograms akawanda ndiri kuita paYouTube channel pangu ekudzidzisa vanhu zveself defense, wrestling nekurash, kuti vanhu vazive kuti sport itori profession. Kune vechidiki tinoziva kunze uku kwakaoma, hakuna mabasa, asi kutora madrugs sandihwo upenyu, uri kutouraya upenyu hwo hwagara hwakatooma usingawani chekudya. Uyai titraine. Iyo zvekutotraina zvechimonya izvi itori profession, unotorarama. Sport is a profession, but kuti kuiva monya asati kuva tichiva violence. Ini ndinoti no to gender violence. Ndinoti no to gender violence. Naika vanhu ngativei vanhu vari friendly. Kuva monya unofanira kuva munhu ari friendly. Ini ndinogara ndichismile, ndinogara ndichifara nevanhu misiri yese. Vanoda kutibata vanotibata paFacebook Mr. Mati ina MAT. Vanoda kunditsvaga paYouTube it's Mr. Mati ina MAT. Please subscribe pai paYouTube, ndo pane maprograms ari kuuya akawanda. Tinoti no to gender violence, no to drugs. Thank you.